Siku. Siku. Tunazaomera sana. Chivuto. Nemuswe waiwe ndaka kupoa. Uchichi tunavisi kufamba. Aish. Can you imagine Sokuru last Sunday? Kwakauya vanhu 3. Muzadu vanhu vacho 3 vakauya ndiani? Tiani? Inini, mukadzi wangu nemwana wangu. Dari rachura. Akadai so manje offering yacho inobviswa nani? Une dambudziko muzukuru. Inobviswa nani offering yacho? Torarama sei? Tikakupa miswe yedu isusu yemakonzo nemiswe yemakava hauzotirangariri. Nzwaika Sekuru, pasipo pane nyaya. Izvo zvakatoitika zvakapfuura. Is now water under the bridge. Tiri kuti chii apa Sekuru? Izvezvi zvamai manje. Zvinhu hazvisi kumbofamba apa. Ndakuyambudzwa izvi zvacho zvisi kufamba. Ndakuyambudzwa. Matombotsvakawo zvokuita-ita. Mboona zvokuita-ita kuti zvinhu zvifambe apa. Ayo. Uyu wanda kukupa uyu muhombeso. Uyu unomira musho. Prophet munotouyawo kunoku. Vanogara vari kuno. Bishop. Bishop. Munouya kunoku? Mwana wesangano. Ndi Bishop. Aya. Last week hatira kuonai kuchechi. Last week hatinenge takuzokuonai kuchechi. Hai, ini ndachitongo. Aiwa, gara hako pasi. Aiwa, ndachitongopfuurawo zvawo. Hapana chawaona? Mukomana? Hapana chawaona? Rangarira magwaro matsvene. Anoti chii? Touch not my anointed and do my prophets no harm. Uri kupanzwa? Ndazvinzwa munhu wamwari. Ukangotaura chete fire. Wazwa? Wakusangana nevana vesangano. Chitobuda mudare mangu. Ndipadaura ndotiza ndipapiwa. Buda mudare mangu.